Masala Semre Zimbabwe togashira mchirongwa chenyu chama-secret nama-confessions dzichandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Tine nyaya as usual, regai titange nenyaya yekutanga. Makasimbere vatete ndakasangana naBen after 53 makore ekuzvibata ndichiti handidi munhu wemunhu, ndinoda wangu ari singuru. Vatete chero anenge afirwa hake, munamato yangu yakapindurwa mushure mekunge ndasangana naMatthias, uyo aiti mudzimai wake akafa. Matthias naBen, amen. Ndainge ndaitawo tsvakurudzo dzangu nekusaidi ndikaona kuti zveshuwa mudzimai waMatthias akafa, woti varume vamazuva ano vakangwarisa, vanogona kuraya munhu ari mupenyu nenhema. So vatete ndakaona kuti zvechokwadi mudzimai painge pasina ndikaita movie ine munhu wangu. Chokwadi chandainge ndisina kunzwa naMatthias ndechekuti mudzimai wake ainge afa after unclear circumstances. Vana vavo vainge vatorwa nehama dzemudzimai wake mushakabvu. Pachimiro Matthias aiva hambura makaka, vatingati macool dudes. Vatete takagara zvedu, asi ndaiti ndakarara usiku ndainzwa kukichini kune ngwenjere hwemaplates hunoitika kana munhu achisuka maplates kana kuti achirongedza. Ndakabvunza Matthias kuti chii chaiitika mumba muno. Matthias akabva ndipindura akanditi zvaiva munzeve dzangu, iye aisambodzwa kana chinhu. Regai ndimbokudzoserai kumashure mbichana. Matthias munhu ari walletically handsome zvokuti chose chandaida ndaichiwana. Even imba yandainzwa kurongedzwa iyi yaiva suburb iri yake mbune. Ndisati ndaenda mberi, regai nditi Matthias handina kumudira mari kwete, asi ndakamudira kuti aiva munhu ane rudo zvekuti aive nemari ndakatozozvizivawo later zvikabva zvaitawo bonus. Rimwe zuva Matthias ainge aenda kunotamba golf, pakasvika muzukuru akanditi mbuya mugere zvakanaka here pano. Ndakati muzukuru, ini nasekuru wako hatina dambudziko edu tiri vaviri, asi pamba pasekuru pako pane zvinhu zvinoitika zviri strange, kunyanya mukicheni munoita senge munouya munhu anorongedza. Muzukuru akaramba achiti atizii akanyarara achiratidza kuti ari kufunga zvakanyanya. Muzukuru akati mbuya vainge vashaika asi under unclear circumstances zvekuti pakashaika mbuya vakuru sekuru vainge vongotanga kuita mari. Chokwadi munhu wangu aibata matenda aityisa. Vatete pane mari munoshingirira. Turning point yangu yakasvika mushure mekunge ndamuka ndakaveugwa Africa yangu. Ndakamuka yakachenyeugwa pakaita karaundi paAfrica yangu. Munhu kana kuti chinhu chakandigera chaitoda kuti ndizive kuti ndicho chandigera. Chandisiri kuziva ndechekuti ndakagerwa nechikwambo here, nechipoko chemudzimai waMatthias here, o ndakagerwa naMatthias pagere. Asi chainyanya kundinetsa ndechekuti iro vhudzi repakavandika waida kurishandisei. Ndakahla nazvo ndikati zvokwadi kana uchimuka wakaveugwa Africa yako usina kuzvinzwa zvinenge zvichirevei. Ndakasenga mutundu yangu ndakadengezera. Chava kunyanya kundishungurudza ndechekuti vhudzi rangu riri pai uye riri kushandei, nekuti vatete kubva zvaragerwa riri kuramba kumera. Asi kubva zvandabva pamba paMatthias upenyu hwandiomera. Ndonobvunza Matthias here kuti akapondawo here vhudzi repaAfrica yako, kuti chipoko chairwisana neni kana kundipa warning yekuti ndisiyane naMatthias here. Handichazivi zvekuita. Right. Imi nyaya dzevanhu vanongudubudza takadziwa kare kuti kai munhu anenge akafa under unclear circumstances. Woona kuti zvinhu zvacho zvakaoma. Alright. Regai tiverenge nyaya inotevera then tozopinda munyaya dzekwaRaven. Today we are going to do Raven Diaries because our stories are a bit short today. Vatete ndakabata mushonga wakaipa fani pamusaka pekuda mari. In short, ndiri kuti ndakaiswa mapin 2 mumuviri wangu. Mapin aya ndaiwanzwa zuva nezuva, especially kuchitonhora kudai ndainzwa kufamba mumuviri mangu. Aya mapin akaiswa nen'anga mushure mekuita miko. Alright, saka I asked kuti zvakatanga sei uye mapin akaiswa sei, kupi akaisigwei sei. Shungu dzekuva munhuwo pavanhu ndidzo dzakandisiya pandainge ndava. Ndiri murume ane makore 50, ndakakura hangu taiva nababa namai kuma 2007 and 8. Upenyu hwakangotanga kuchinja. Panguva iyi ndainge ndava mukomana ati kure, ende kuona vana mai vangu vachitambura uye tichirara tisina chekudya zvinhu zvaindinetsa. Ndipo pandakatangawo kuenda kuBotswana kuti ndinowanawo mabasa emaoko ndigone kutumirawo chikafu
kumba. I remember very well upfu waita hwekupimiwa nekapu kana uchitenga. At this time, mashopu ainge asina kana chinhu. Saka ndiko kutanga kuzama-zama kuraramawo. Passport ndainge ndisina. Ndakangoitawo border jumper. Ndikasvika kumberi, ndikagadzirisawo ETD yangu yefeki dzaishandiswawo muGaps. At this time, ndaita mabasa ekuumba maflower pots, kugadzira majurawo. Basically tete ndaita rese rinenge rangomuka. Madhays iwawo zvakambofambawo ndichingoonawo mari yekuti ndigone kurarama. Ndakazowana mukana wekujamba border. Ndini uyo ndapinda muSouth Africa. Semunhu ainge asina any course yemaoko, ndakangokontinya mabasa ese anenge ari pamarket. Kore akapindana. Young brother yangu ikasvika pakuroora, asi ini direction chaiyo ndainge ndisina, ende upenyu hwaindiremera. Iko kumhanyiswa nemaporisa was the order of the day, nekuti ndainge ndava mufenda imo muno muJoni. Makore ose aya ndaingoshingirira kutumirawo masensi mashoma andaiwanawo imo muno muJoni kumusha. Asi inini upenyu hwangu hwainge husina kana direction. Ndakazororawo mudzimai wangu. And this time ndainge ndagara kumukuku cause rent inogona kuita 300 rand or 200 zvese nemagetsi. Upenyu hwacho hwainge huri hwekubatanidza. Ndipo pandakasanganawo naPeter Muchangane, ndichamuti Peter. Takaita ushamwari webhande nebhurugwa. Iye aishanda hake, ainge ari chikara pakuswatanidza mota nekupenda. Asi chandakaona ndechekuti makastoma aigara akazara. Zviya zvekuti zvaigaro ndishamisa kuti ainyatsoita nezvei uye aiwana sei makastoma aya. Nguva yakafamba, iri pane time iyi upenyu hwairamba uchiomesesa. Kubasa kwandainge ndawana pamurungu kwakabva kwapera. At this time mudzimai wangu ainge akazvitakura. Vatete upenyu hwakadowedzera kusunga zvekuti mwana akasvika pakusvagwa pasina zvekupfeka. Mudzimai paakapinda mulabor, inini ndopandakamumhanyisa kuchipatara ndichibva ndadarika ndikati regai ndinoudza asawira kuti mwana haana kana chekupfeka. Ndakasvika pabasa paPeter ndikamutaurira dambudziko. Ndaingoda kuti andikwerete mari ndinotenga mbatya nemadhaipa. Mari inokwana kuita 800 rand. Peter akaratidza kubatikana. Akaenda neni kuPep. At this time mudzimai ainge angoenda negumbezi chete. Peter akati nditore zvese zvaidiwa, akabva abhadhara. Ndakamhanyisa mbatya dziya kuchipatara. Patakadzoka, Peter akabva ati shamwari, ndabatika nedambudziko riri pauri muupenyu hwako. Chii chiri kuitika? Ndakamutaura kuti zvese zvandaibata zvaisabudirira. Akabva ati iye aizoenda neni kumusha kwavo kuInahambe kuMosa. Saka kana zvaita ndaizoenda naye nekuti kuna traditional healer or doctor vanogona kundigeza munyama. Ndakatarisa upenyu hwangu ndikaona kuti zvechokwadi ndainge ndine munyama. And iye Peter zvake zvese zvainge zvichifamba zvakanaka. Makastoma aigara akazara. Kubva musi uyu I wait kuti Christmas isvike ndigobatana naPeter takananga kuMosa paanenge achinoonawo vabereki. Iko kunonzi kuInahambe kwacho. Kwaive kwakamboita sei? Ndaingoziva hangu maputo nebheira. Nguva yakasvika, mwana ainge ave nemwedzi miviri. Peter akanditi taizosumuka in 2 days. Kwakundipa chimari chekuti ndinotengera mudzimai magroceries kuti vawane zvekusara vachishandisa pamusaka pekuti afamba apota. Musi wakasvika tikasumuka takananga kuMosa. Aiwa, Inahambe iyi is on the coast. Takazosvika kumusha. And for me I was shocked nemaculture shocks chaiwo. Uye kungova pakati pevanhu vanotaura chiPutukezi. Apa pasina kana chimwe chandainzwa. Hove dzaitengeswa alongside the streets nema prawns apa nhunzi. Vanhu vatokana basa nazvo vanongotenga. Ndakaita kakusemeswa. Kana zuva rovira kudai unoshaya kana pekutsika. Apa mweya unenge wakasunga kuti shwi the entire town ichinhuwa hove kana kuti nditi chimwe. The following day ndipo patakanzi taizoenda kunoona traditional doctor vonondigeza munyama. Ngadai ndakaziva kuti ndaakubatana nazvo, ndakagara ndasiyana nazvo. Takazoenda Kovira about 100 kilometers from Inahambe tichipinda kumamisha. Takasvika painge paine matumba ndokupinda pamusha paya. Inde aisanzwa chiPutukezi, saka Peter ndiye aitaura. Zvakare since sekuru ava vainge vasinganzwi chirungu. Saka munoona kuti pamusaka pelanguage barrier
I was at a disadvantage. Akadudzira zvandaimuudza kuti makore afamba ndiri kungobata ichi hapana chiri kufamba, ndabata ichi hapana chiri kufamba, saka ndokumbirawo kugezwa munyama. Vatete, ndakapinzwa mumvura yainhuhwa, muviri wangu ukagezwa nemvura yaita kunge yakafira hove. Kwaive kwasviba, asi pakangosimuka nhunzi dzakawanda dzikauya kuzozara pandiri. Peter akati, nyarara, rega kukatyamadza, ingotevedzera. After that, ndakabva ndapinzwa mumba, ndikanzi nditarise pagirasi. Pakabuda vana vamai vangu, zvikanzi ndibate wandinonyanya kuda. Ko ndaizivei? Makore iwawo social media yainge ichangotanga. Ndiwo makore ainge anetsa maBlackberry that time. Ndakabata mufananidzo waFari, ndiye munhu wandainyatsokuda. Taiva vatevedzani, taiwirirana, kode ndakaziva. Pandati social media kwainge kusina, ndiri kureva kuti I wasn't aware kuti ndakutopinda deep into this thing. People would not talk about it openly. Chandingataura ndechekuti paitika zvese izvi, chero ndaisanzwa mutauro, I could feel the presence yekuti pano painge pana Satani. Pakaitwa zvakawanda, asi ndakazoiswa tsono muviri wangu. Tsono idzi dzakaiswa dziri mbiri. Ndakazonzi kana ndasvika kuJoni ndiise musoro uyu mubhodhoro ndodira mvura. Musoro ndakaenda nawo wakatanga kuora. Nhunzi dzaizara. Mudzimai akatanga achapopota kuti what was smelling mumba, maizara nhunzika. Things we do for money. Asi regai nditi ndainge ndisina pfungwa dzekubata mushonga, asi ndaida kugezwa munyama. Kubva zvandadzoka Moza, ndakatanga hangu kutengesa matisheti eWorld Cup. Mavhuvhuzela, makastoma aizara kuita kunge nhunzi, upenyu hwakasanduka. Asi every night ndaibayiwa netsono dziya. Chinoshamisa ndechekuti dzaisafamba nemuviri wangu. Dzaigara pasame position, asi dzaitonhora. Mumba makatanga kurema, maisararika. I couldn't sleep. Ndainzwa yepresence. Mwana wangu aisarara achichema. Pasina chinguva, Fara yakanzi ashaya. Hanzi musoro wangu urwadza. It was just for a few hours. Ndiye Sarai. Ko ndaizivei kuti ndaurayisa mwana wamai vangu. Vatete kubva apa, ndakatanga kuita macells akawanda, asi kutaura chokwadi, ndainge ndisina rugare mumwoyo wangu. Makore akafamba. 2 years later, ndakaronga rwendo kunoona vabereki. Mari yainge yavapo. Ndakasvika kumba, amai vangu munhu anonamata. Iniwo, I was too far from God. Yet my soul longed for a reconnection with God. I felt so lost and so far from God. My life had no direction, even though I had money. Every morning, my parents would wake up and pray. One morning, ndakakonfessa zvese zvandainge ndaita. I was tired of this life. Amai vangu vakarwadza usingaiti. I could see the pain in her eyes. Asi munoziva kuti mubereki hafi akakusiya, vakaenda neni kuchechi kwavo. Ndakanzi ndivape zvese zvandainge ndinazvo. Musoro wehove uya wainge wazara makonye. Apa wainhuhwa sei? Vatete, unenge ungogara pasi, ungonyara. Vabereki vangu, I disappointed them. Mai vangu pavakaziva kuti I was responsible for Farai's death, vakachema. Asi zvese izvi zvakazopisiwa. Kubva apa ndakatora mhuri yangu kwava kudzoka kumusha. Ndakapira upenyu hwangu kuna Mambo Jesu. Ende pose pandinoteerera nyaya dzevanhu vanobata mushonga, ndinovanzwira tsitsi, because it's a lot of things zvavanenge vapindana nazvo zvandisina zvakare kutaura. I think chazvinzwira toga kubva panyaya yakaitika last week. A lot of people have been coming pachano pano vachibvunza kuti ko chii chakaitika. Remember ndakaposta nyaya Monday pandakaposta ndakauya ndikataura nyaya Brian and all, and I've been following that story. Tuesday handina kuzombokwanisa kuposta. If you know very well, ndoziva kuti mune muri pano every day. What made me fail to post on Tuesday was my entire side left raifila numb, but I think it was a mental game. I was not okay. Kubva zvandakataura nyaya Brian, kubva zvandachiteera nyaya Brown personally, the pain. You know kuti kana uchigara uchiona vanhu vakawanda vachitumira message ekuti toda kuromba. I remember I was talking to someone pa Facebook ndikati, are you ready for this? Akati, yes, I'm ready. I think ndakaposta a screenshot yachona. Could this thing is real? People out there, they are willing to do anything. Kutoti ndogona kutouraya sister yangu akagara apo, izvo zvakagara apo, ndongomusumukira izvo zvasikana ambofungira, ndomukachukira, ndomudzipa huro yoyo kuti ndiite mari. Handitika,
munhu otoshamisa kuti aikaka kochi chiri kuitika achirida kuona chiri kuita ndatopedza naye. Ndo zviri kuita vanhu panzamba. People are so wicked. Saka zvakandibata, and whenever I read these stories zvinondibata moyo wangu kuti bedwe kana tichizvitaura zvinoita unge je, it's basic, but when somebody does it zvinonobaya. Imagine kuti vanhu, how many people vaunorwadzisa nekuti unoda kuita mari. It's for selfish reasons. Thank you so much tiri nechannel yenyu. Ini hangu inondidzidzisa nekunditsiura. Ndinonzwa kutsiurika pamunotsiura vakadzi paya. Thank you, God bless you. Ini ndine nyaya dzangu dzakawanda. Ndichakuudzai zvishoma zvishoma. Zita munonditi B. Indakakura ndichengetwa nambuya vangu. Mai vangu vakanga vava kune imwe marriage mushure mekunge baba vangu vashaya. Saka gogo vangu vairima muriwo kugarden. Tichifamba tichitengesa nehanzvadzi dzangu nambuya. Pamwe taidirisa nechibagwe ndichienda kuchikoro. Ndagara nambuya vangu kubva grade 1 kusvika ndaa grade 5. Munin'ina wagogo vangu akazouya kumba kwedu. Vakati ndipei musikana ndogara naye sezvo vavo vana vaiva kumaboarding. Saka ndaenda ndakanogara navo. Tete, it was not easy. Ndaisarohwa asi ndaishandiswa. Ndaitukwa sembwa. Mbuya vavaiti kana vana vavo varipo vaisaita basa. Ndini ndaisuka kuchera mvura kuenda kumagrosa. Kwaiva kure kuenda kuuni apa I was 11 years old. Aiva kuma 20 years musikana wacho. Vakomana vaitwa kuma form 6, but ndini ndaita zvese nekubika. Ivo vachiti ndotya kutsva. Ndakatanga ndichiona senge zviri right, but ndanga ndava grade 7. Kuchikoro ndaifanirwa kukasika kusvika kuchikoro, but ndaisiya ndaita basa rese nekuenda kunotenga chingwa kuti vasare vachimwa tea vatete. Ndakachiona ndaenda kuchikoro ne3 pieces dzechingwa okutoenda ndisina, ndodzoka ndiwana pasina chabikwa. Manheru ndini ndaibika. Homework yaida kuitwa. Ndaitukwa hanzi chiuno sechemago cause ndandakaonda pameso pane mahobi sepemhembwe. Mai vako vanofamba vachizvara nyika yese. Ndakatokura ndichivenga mai vangu ndichiti havandidi, but ndakazoona kuti hazvisizvo. Mai vaitoshanda, vaichengetawo hanzvadzi dzangu. Ini vaiti sezvo gogo ava vandaigara navo vaiti musikana ndakamutengera hembe uniform, izvo handina, ndikutokumurirwawo nevamwe. Ini vaisanditengera, vaienda nevana vavo kutauni. Ini ndainzi sara pamba wakachengeta mumba. Vaigona kudzoka usiku cause kwaiva kure nekubus stop. Vaisvika ndovabikira usiku vodya. Ini ndotosuka nekugadzira kuenda kuchikoro vatete. Ndakapasa grade 7 yangu ndichienda nenzara saizvozvo. Ndoenda form 1 ndopandakatanga kunzi ndiri hure. Wazoonekwa nemukomana. Ini ndisitorina mukomana wacho. Ndakazoguma form 1 iyoyo kwakunditi enda kuholiday kwambuya vako. Izvo vaona kuti pane umwe munhu wavanoda kugara naye kwakundidzinga. Ndikabva kwakudzokera kwambuya vangu ndokunotsvaka basa. Ndakawana basa pana vamwe mbuya vaigara voga. Mbuya ava vaiva nemwana aienda Joni. Saka mwana wavo akazouya kwakundiba pana mbuya ava. Mbuya ava vakasara vachichema cause ndaishanda zvavaida, ndaiterera. Ndakabva paya ndokuenda nemwana uya kumba kwake mai vamutauni. Ndakanosara nevana 3. Umwe wacho tatakasiyana ne2 years. Apa ndandaa ne14 years. Ndaishanda pamba sebenzi ndisingapiwi mari. Ndikavabvunza vaiti toda kuzokuendesa kuchikoro mainini. Kwakutofara paya. Umwe musi ndakazovafonera mai vaya vari kuJoni ndikati mari yangu. Vakatibvunzai kuna baba T kureva murume wavo. Murume wavo akauya akandipa mari iya yemwedzi 1. Ndikatoti mangwana ndonotengawo hembe. Manheru mai vaya vakafona vakati mainini tengai nyama nerice vana vadye nemari yamunayo. Ndokutengera hembe kuno dzakawanda dzakachipa dzakanaka. Inini nohwanana hwangu kwakutofara paya. Mai vaya vakazouya kupera kwemwedzi. Imagine tete ndakavigurwa Colgate netoothbrush nespegeza Protex. Ndikati ko hembe ndakatukwa. Apa kuti ndirambe basa hazviiti. Ndodzokera kuna mbuya kunovanetsa. Apa vana sekuru hanzvadzi dzamai vaisada kutiona. Ndakashandira sadza kusvika ndazonyengawo neumwe murume wandinaye nhasi. Mukomana wangu aiuya pamba pandaishanda ondipa kana airtime. Mai vandaigara nawo vonditorera voti muzive kuti muri pamba pangu. Dai musiri pano maizomuonera kupi mukomana wenyu. Saka mukomana wangu aiti kana wotenga airtime aitotenga neamai vaya vandaigara navo. Vaiti mukomana wangu aripo, uyu munin'ina wangu. Kana mukomana wangu aenda vosara voti munori dizi rume rine mwana waro, imi musina, ingomundyai mari, dai mamusiya. Saka mukomana wangu akazozviona kwakundidzosera kumba. Ndobva ndazowanikwa ndichibva kumba.
mai ava vakarwadzwa vedwe. Now ndaane vana 2, ndine 22 years. Ndogara nemurume nemwana wake uye nevana vangu 2. Thanks tete ndichadzoka. Imwe nyaya yekurwadza kunoita kuva stepmother nemarriage diaries. All I can say is matambudziko aperi. Zvakaoma hazvo asi Mwari ariko. Ndoona sekuti haidi makasika kungoti ga nyaya yacho yakurumidza kupera zve. Asi chandoona chinonyarwadza ndechekuti mai venyu, your mother was alive but still makararama upenyu hwenherera. Zvinova izvo zvinhu zvinorwadza. Alright, regai tipinde munyaya inotera. Thank you guys, thank you mama, thank you mainini for kutumira kanyaya right. Tisati tapinda munyaya inotera, ndoda kungoti nezuro weird powerful Zoom meeting tatine vanhu 50. Guys, I don't want to lie. Zvinhu zvinonyatsoshamisa. I don't know. Kwati zvotondishamisa kuti vanhu vari kutsvaka Mwari panze apa. Vedweka takakomborerwa, takanamata, takanzwa shoko, tikafila kuencouragewa chaiko. Because I don't want to lie. Inini nyaya inonzi nyaya yezenophobia yanga ichindiaffecta like nezuro ndaitofunga naimwe. Ko vanombotidzinga kwaiva vahambi musi wa30 tofanira kuva taenda. Pastor vakataura kuti aiwa Mwari vachakukomborerai munyika yavatorwa. Mwari vachakuchengetedzai. Saka ndiri kungoti ndishare nemi kuti in as much as tichigara kwakasiyana siyana ndoziva kuti xenophobia hanzi kwai musi wa30 musi wakunge mainda violence nechi asi Mwari anotichengetedza. Ndoda kuti panext Zoom meeting neWednesday muvuye tizonamatira protection vedwe kuti vedwe Mwari mazuva akuti achisvika handitika ngatigare tichingonamata because without God we are nothing. Right. Regai tipinde munyaya inotevera. Hello Auntie Glory, muri sei? Zita rangu ndinoitwa Rudo Moyo. Ndiri musikana nemakore 29 kumusha kwedu kumberengwa. So nyaya yangu yakamira yakadai. Baba namai vakaparadzana ndiri kuma 5 years. Ndichiri mudiki tiri 2 nelittle brother yangu. Hanzi mom nadaddy vakasangana kuHarare. Baba vari conductor wemakombi. So zvinotaura zvichinzi mai vakaenda nesu kuHarare kunova iko kwaigara baba. Vakabva vatitevera vakauya nesu kumusha tikatanga kugara nagogo, mai nababa. Upenyu hwanga hwakaoma. I was young but ndaimuka ndichikwesha mabhodho kuenda kugarden. I remember ndakambopera vhudzi pakati pemusoro nekusenga simugomo riya resimbi. Mama vakadzoka kuzonyoresa hanzvadzi yangu grade 1. Vakabva vaenda havana kudzoka kubva ipapo. So baba vangu vakazorora mumukadzi. May God bless her. My stepmom is a lovely woman. Vakauya vakatikwesha zvindaka zvinobuda ropa zviya. Takatombosimba nekuti tanga takudya tisachamuki tichiita basa. Taingomuka tichigezwa tobva taenda kuchikoro. So vakabva vapiwa musha padhuze nepaigara gogo. So sevana vanga vawana rudo rwamai takabva tatevera tikanogara ikoko tichipota tichidzoka. Asi vakanga vasingadi nekuti gogo vaiti mai venyu pavakaenda makasiwa maoko angu. Pakabva pagarwa meeting zvikanzi choose waunoda kugara naye. Ndikabva ndati toda mama kureva stepmother. Gogo vakatsamwa nazvo. Vaiti chero ndiri kumba kwamama vaindidaidza kuti ndiuye kuzoita basa but mom never complained. Ndakakura ndichengetwa navo stepmother vangu. Ini ndakakura ndakavengana nagogo. Saka grade 6 gogo vakabva vanyengirana natete kuti vauye vanditore. Baba vakabva varamba. Ndava form 2 tete vaya vakadzoka futi kuzokumbira. Baba vakabva vatengesa mombe. Tete vakapiwa Mwari tikabva taenda tese kukadoma. Tete ndakaiona nhamo vakapiwa mari yekuti vanditengere mauniform but vakatenga second hand. Ndakabva ndaiswa muA class nekuti ndaigona. Ndindega ndanga ndisina blazer. Masocks aisiwa nemwana wavo form 6 ndiwo andaipfeka. Bhutsu nebhegi nemabhuku ndakabva ndatengekwa. Upenyu hwanga hwakaoma. Ndindaita basa pamba. Mwana wavo musikana achinzi akuverenga. Izvozvi handimwi tea tete, I don't like it. Ndaipiwa tea inopisa kusvika ndaita maronda mumuromo. Vachitituka. Life was hard. Ndakaonda. I remember nguva yavhara zipu. Ndaivarairwa ndikatanga kuona TV. Vakabva vati manheru vanhu vaenda kunorara vakandisira hura. Kubva ipapo ndanga ndisachadi kuona TV. Baba vakabva vafona kuti ndikuda mwana muna December. Baba pavakandiona vakachema. Vakabva vanditsvakira nzvimbo kumusha. Ndikabva ndadzokera form 2 futi. Gogo vakabva vati unotamba. Baba vakabva vachinja vakatanga kundishungurudza. Ndaifudza mombe. Ndichibva kuchikoro ndosvika ndoita mabasa epamba. Upenyu hwakaoma. Pane zvanga zvaitwa baba nagogo kuti vatifuratire nekuti baba ndivo vanga vasingadi nesu. Takashungurudzika zvekuti ndaidzingirwa bhutsu dzekuchikoro. Ndakabva ndatanga kusaenda kuchikoro. So mafriends angu akauya ndikavaudza zvese. Pakaenda shamwari dzangu manheru vakabva vauya kurumu kwangu
vakandidhonza vakaenda neni kukicheni. Ndakarohwa kusvika shamu yapera. Hanzvadzi yangu ikanzi inotora imwe shamu, ndikarohwazve. Ndakabva ndatiza ndisina bhutsu, hanzvadzi yangu ikazotevera nebhutsu dzangu. Ndakabva ndaenda kumba kweshamwari yadhedhe vangu. Makuseni ndakamuka handisingatarisiki. Vanhu vakanditi enda kupolisi, ndikati handidi kuenda. Izvezvi ndava mukadzi mukuru, asi nanhasi ndichiri nemavanga. Panga pane vamwe tete vangu vakanditora papera vhiki. Mama vakabva vatevera vakati baba vati udzoke kumba, ndikaramba. Vakadzoka futi keshi 2 ndikabva ndazoenda, asi ndanga ndava neenga. Ndaisataura nababa vangu. Pamba panga pakuvava. Ndakanga ndava musikana wemombe ndisachaendi kuchikoro. Ndaiita everything. Ndini ndega musikana akanga asingaendi kuchikoro. Vamwe vachienda kuchikoro, ini ndaienda kumunda nekumombe. Saka pane mumwe mukomana aindinetsa. Indaisamuda, akanga ari home defender. Saka baba vakauya vakadhakwa, vakatanga kupopota vachiti, handisi baba wako, tsvakai baba venyu. Ndakabva ndabuda pamba, ndikabva ndasangana nemukomana uya. Akanga ari manheru, tikatanga kufamba tese, ndikatanga kumuudza nhamo dzangu. So zvakaita kumusha kwedu kunoti village then minda. So mukomana uya akasvika kune minda, akabva andibata, akandirepa. It was painful tete, I will never forget that day. Akabva ati ndazviita nekuti ndoda kukuroora iwewe wacho waindiramba. Akanga akuda kuenda neni same day iroro. Ndakabva ndaramba ndikadzokera kumba. Apa ndanga ndazara madhaka, sketi yangu inoropa. Ndikasvika mai vangu vakandimirira vakati uri kubvepi. Ndikavati ndanga ndakarara munda nekuti murume wenyu andidzinga. Vakabva vati alright, asi vakazviona kuti pane something wrong. Ndichiendesa muriwo kune weboarding school, so zviya zvekuti unokamina ndezvenhema. Ndakafamba makilomita. Saka ndakati ndichifamba ndakasangana nemukomana uya achibva andiudza kuti aenda kwatete vangu akavaudza zvakaitika, so vati vakuda kundiona. Ndakaenda kwatete kuya, vakabva vati mwana wehanzvadzi, hapana kwauchaenda, itoenda nemukomana. Apa I was a minor. Ndakabva ndaenda paya. After ndaenda ndakagara murumu make 2 days. Akabva audza mai guru vake, ndikabva ndatopembererwa. Mukomana akanga asingandidi, taisadanana, relationship yakatoramba. Apa aindirova munhu achiura. Amai vake nasisi vake vachindishungurudza. Saka ndakanga ndakuramba kurarana naye. I then later discovered kuti ndaane pamberi. Pasina nguva ndakabva ndaita miscarriage. Rimwe zuva ndakamuka ndikarongedza kabhegi kangu ndikadzokera kwatete vangu kuti vandiperekedze, asi havana kusvika kumba neni. Vaitya baba vangu. Ndakasvika kumba, baba vakandigamuchira nekuti vaifila guilt. Vakaenda kwamambo, mukomana uya akaripa. Ndakagara pamba, ndaita basa rese. Stepmother vangu vakabva vagara neni pasi, vakandiudza kuti ndiende ndinotsvaka mai vangu nekuti taishungurudzwa nehanzvadzi yangu nababa. Ndikaenda kuna vamwe madzimai vakanditira munamato kuti ndifambe zvakanaka. Taida kuenda tese nehanzvadzi yangu, but akazonditi ndiende, ini ndozodzoka ndomutora kana ndawana mama. Ndikabva ndapinda mumba, ndikaba $18 manheru. Ndakamirira vanhu varara, ndikabva ndabuda. Ndichisvika pagrowth point, pane operation nekuti madays iwo vanhu vazhinji vaitiza kumba vachinotengesa mbiri. Saka mapurisa vakanditora vakaenda neni kustation. They asked me questions, vakabva vada kufonera baba vangu. Apa ndanga ndatiza, then ndikatanga kuchema. Officer in charge ndivo vakazoita kuti ndiburitswe. Apa bhazi rangu rakabura richibuda na 3 AM. Ndakakwira bhazi, apa ndaitya kubiwa muHarare. Ndakafamba nichibvunza, then ndakasvika kumba kwasekuru vangu paya. Apa mai vangu vanga vatoroorwa. Then vakazouya pava paya, she was not excited kundiona. Ndakatanga kugara nagogo vangu, ndikaona nhamo kuHarare, ndainimwa chikafu. Vaindiona ndiri chinhu chisina basa. Ndakabva ndatsvaka basa remumba kwaisagarika futi. Ndikazoshandira vamwe mai kubudiriro, vaindibata zvakanaka, chero izvozvi ndinotaura navo. Ndakazosangana nemukomana ndikaroorwa. Apa vakanga vari vanhu vane mari. Ndikatorerwa birth nechitupa navatezvara vangu kuti ndigokwanisawo kuenda kuSouth Africa kwaishanda murume. Tete murume wangu aitsvinya, aiti akamwa aindituka ini zvisina vabereki vangu pamberi pevanhu. Chibereko changu chakabva chaora paya pandakaita miscarriage nekuti handina kuendeswa kuchipatara. So murume akanga asingarari neni nekuti ndakanga ndisingakwanisi kuita mwana. Marriage yakanga yakuvava. Ndakatora hanzvadzi yangu kuti tigare tese. Nyaya yacho ikanetsa kusvika hanzvadzi yangu atsvaka kumwe kwekugara. Takamboedza kufamba kun'anga nekumaprofita nenyaya yemwana iyoyo, but zvakaramba. Pandaifamba ndaingoudza kuti gogo vane zvekuita nezvinoitika mulife mangu. Zvese zvandinobata hazvibudiriri. Baba vangu tanga takuirana nekuti vakabviswa chinhu chaiva mupilo mavo chaikonzera kuti pasava nekuirana pakati pedu. Zvese zviya
zvaitwa nagogo. Ndakabva ndatsvaka basa asi zvinhu zvangu hazvisi kufamba. Ndanzwa nekupinda marelationship ndichibuda. Mama vangu doesn't care about us. My brother vakabva varoora but anorowa mukadzi. Iniwo ndine problem yeenga. Takazosiyana nemurume muna 2024. Tinotaura hedu asi zvakatopfuura. So that's my life. Zvakaoma panyika pane vana vanotambura vedu ko ivo amai vakasiya vana. Tinotenda munyori for taking your time for kutinyorera kwamaita muchitaura zvese zvakaitika muupenyu hwenyu. I think the most painful part is mukomana anokutora oenda newe kumunda onokubata chibharo apedza obva ati ngatidanane. Next thing ndandi expect akakuti relationship yacho yakazoendera mberi kwaita ngatisingadanane. Apa she was a minor. Women, ladies, vana mama kudzimba uko. Kana mamaina akabatiwa ngatidzidzei kuripota macases akadaro. Chimwe chandifadza panyaya iyi ndafara kumusoro paangashira kuti stepmother vangu Mwari avakomborere. One thing that I want you to know, today I was talking to my sister about stepmothers and I won't tell you what we were talking about. But chandakuti ndechekuti kana uri stepmother ukaitira vana vako zvakanaka, vana vako vandiri kutaura ndikureva vana vemurume vavo, ukavaitira zvakanaka, they will never forget you. You understand me? Ukangova munhu hanzi kana waita zvakanaka wazviitira, kana waita zvakashata wazviitira. I remember pane mumwe mwana so baba ndeve kuMozambique, mai vacho ndeve kuSouth Africa. Mwana aibatwa rafu iyeye. Vouya vobva vati uri kuita izvi, I can't remember his name. Zvari kuita izvi, nhasi kuba kuna sadza. And she will mean it. Saka ndikuti vana vanokura. Today mungaita sekuti mune authority, master parent. Mune authority naika ndimi varungu. But before you know it, mwana anokura. Pane vakawanda vangu vachiti nyaya Brian Day. Brian ainga neshamwari yake yakamufondera kuma 3 AM. This man, ndambotora ma-screenshot. I think let me just put the screenshots. This man, uyu ndiye Mondi, ishamwari yaBrian. Vaijaiva vose, pane mavideo vanotoripo paTikTok vachijaiva vose. They were good friends. But kwai akamufonera na 3 AM akati auye kudanga nechikwereti or whatever it was. I don't know. But hapana chero chikwereti izvezvi stokoreta mabhenki asi haizvino ndiri mupenyu ndiri kurarama. Nobody has got the right to kill you because une chikwereti chake. Next thing kwai wakamucheka. Vanotaura vanoti wakamuchekera pasiti ipapo. Ende sekuru vake I think makavaona vachitaura kuti wakacheka kunosvika ganda rekumasure ndorogara kasara. Saka akarova bhonzo iri neiri achibleedira pasiti ipapo ndokuzomusumudza ndokumisa kunext city. Naye kumakuwe kuWarren Park kuti unonzi Warren Hills. Handisi munhu weHarare zvandinyatsonzwa ndepi. Wasvika ikoko ndokumuviga mushallow grave. Mazuva achiendera apa paFacebook vanhu vari kuti guys tiri kutsvaka Brian. Izvo Brian watofa. Aiwa Moses amapurisa ekuZimbabwe zvimbotori 2 minutes. Aiwa Mondi yakabahwa shamwari yake. Yakagwadzisa shamwari iyoyo. I think the most painful part was kuona the church community, kuona even gogo wepa children's home, kuona Brian's family, everyone achirwadziwa. You know, that is very painful. Pamunoita zvinhu izvi, hausi kungo, you're not doing it for you. Because ndikuona kuti pane selfishness karipo. You're only thinking you kuti I'm going to benefit. What about the pain that you're causing everyone? Isusu, you and me, we've never met Brian, but we understand Brian's pain. Anga nemusikana wake he wanted to get married in August. Zvakangopera in one night because of a friend. Zvinhu zvinorwadza, but chandoda kuti muite ndechekuti mukangoenda paFacebook mongonosecha kuti Shepi Severa. Iye Shepherd murume ane ndebvu dzake. Wapedza ndakanga mautaura kuti apedza kumuuraya wakabva sveta ropa kuti nkusveta ropa remunhu akafa. Vanhu vazhinji vachikomenta kuti muri kumuona munhu akapfeka uniform kadzi kuchechi, handitika akapfeka zvinhu clean shaven semunhu wechechi ayo handichazotauri zita rayo, akagera zvakanaka asiya ndebvu dzake idzodzo dzechechi yavo, apedza ari kuratidza panze outward kuti aiwa munhu akarongeka well groomed, pati mukati mematumbu ake mune ropa remunhu. Apa outward anenge achitaura kunge madzibaba vakarongeka. Handitika munhu anotaura naJesus, munhu ane relationship, asi mukati make, mukati medumbu rake bhodhi yake iri kudigesta ropa remunhu. Such hypocrisy at its highest level. Mumachechi umu madzimai, especially madzimai ndi mavictim, shine your eyes. Nekuti maprofita vanoda kubvisa chifuta munhengo dzenyu, vamwe vanoda kukuparai. Maprofita pane maprofita enhema munyika muno, mazara maprofita enhema. Handisi kuti maprofita akaipa ose, ndoziva kuti munouya for me, but yezvikaizvi defender Brian anonzi ani Shepherd. Right. Tokutendai nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka.
Bye bye.